zvavakawirirana nemudzimai wavo uyu vachigara pamusha ipapo. Vabereki vomudzimai uyu vanomuziva here kana zvikanzi pane zvanetsa kana zvikanzi pane zvarema? Vanoziva here kwakabva mukadzi uyu kwaakatorwa nemufi achizoya pamusha apa, ivo vachizoti ndazviwanirepo, ndawana padhuze, nokuda kwokuti mukadzi uyu akanotorwa kure kure achiiswa apa, ivo ndokubva vati indochingoуya ndogarira ipapapa seshamwari yangu. Pechipiri, ndinoona sekuti ushamwari hwavo hunenge hwakabvira mufe ari mupenyu. Mudzimai akanditi ndakacheneswa pakuwanana nedu, ndakacheneswa ndobva taitawanana. Vabvunza vachiti wakagara nguva yose usingazivi here kuti mudzimai uyu akafirwa? Pindura. Mudzimai akataura ndakafirwa. Ndikati zvese makacheneswa here? Akati zvese zvakacheneswa. Wakamboendo here kundoona vabereki vanga vakachengeta mudzimai uyu mumusha mavo kuti iwe ndiwo wakuda kupinda umbao? Isi ndosakuna bwingita tini taisangana kumba kwangu ini. Mudzimai auya kumba kwangu. Mudzimai aiuya kumba kwangu. Uye zvino ina handigari kumba kwawo. Ndita ndichinoona mudzimai pamba pasemba pavo handigari kumba kwawo. Ya. Bona iwe dare. Hatibate izwi nezwi rinenge richitaurwa naka ndoda mazwi muchitaura zvakasimba kuti ari kutapa ari kutepa nhawa tepe zvakanaka. Murume uyu wati ini ndaenda kumba kwomudzimai. Mudzimai achimboya kwake. Zvikaita mwana. Apa akutaura kuti mudzimai ndiye aiuya kumba kwangu. Taura chokwadi ndio zvandambokumbira ngatida munhu anotaura chokwadi kuti tigogona kukuyananisa yapo mugarisani zvakanaka. Zvino ukati apa wabata azvifambe mushe naika dare rinoirika iri harisiri kutamba naro. Wakaita zvisingaitwe mwanangu kuno iwe kubva munhu yari mupenyu waimuziva maitofambidzana naye urwere hwake hwese unohuziva iwe wakagara paiwe parufu pemunhu waive uripo uchitoita sasahwira ipapo. But waona zvinhu zvaitika zvakadai wakati adzawira mutswanda adziyanetsa kunhongera zvaiona nyati kudya ireri ndakuita madiro acho chine pamusha pemunhu. Iwe uchinyatsoziva kuti apa hapana kurira ngoma yekutamba waguva, hapana kuitiwa nyaradzo, waiziziva kuti kugara kure iwe. Musha maona kutanga kumupinda musi iwoyu wakabvira uchimupinda muchizivana nemurume uyu. Hapana chawakonga usingazive kuti apa ichi hachina kuitwa. Wakuda kunenera mudzimai. Mudzimai anokutaura kuti ndakacheneswa nokuti anenge achikuda. Azive kuti kuseri kwoguva hakuna muteuro. At Master Key and Locks, we provide locksmith services for all your key cutting using latest state-of-the-art equipment. We program key cores to produce an original durable key for all types of cars and house keys. With this latest technology, we cut keys in 20 minutes while you wait. Days of importing lost car keys are over. Locksmith key cutting services and programming ECU cloning is our everyday business. We open locked doors for all cars and houses. We repair and install remote control programming. We have backup space for remote batteries, and we do remote leakage repair, new lock sets, key renewal and replacement, door lock and ignition repair. Call now on the numbers on your screen or visit us at 59 Central Avenue in Harare. Pasi. Vanhu ngapira ndetakamira shefu weda wasati wapedza kushandisa muchini yavo. Mape.
Kare pano. Pamusoro makurukota pamusoro nesi masabhuku nevauya pano takutanga dare redu ndofunga taumashure menguva kushungo motivhurira nemuteuro tikabva pamunyengetero tichapinda panguva yekukwazisana namambo pamwe chete nokuvhura netsika yedu yechivanhu. Ndakatikotamusei usokubvise nguwani dzenyu. Zita renyu Baba reMwanakomana nereMweya Mutsvene, Mwari wekudenga, Mwari werugare, Mwari wetsitsi, kukudzwa nekurumbidzwa ndezvenyu. Iyo raramo yedu pasi pezuva inyasha dzenyu. Pazuva rinonzi nhasi ramatisesedza mukatisvitsa pane nungo nyama nomweya zviri pamwe. Madurira mweya wokuvaka nyika yedu nekuyananisa muri. Zvizhinji sazvinosanganikwa nazvo muraramo zvatisingagoni isu tega zvinodaini. Tiri kukudaidzai panguva yakadai pazuva rinonzi nhasi. Penderai pakubata kwose nekuronga kwose kuchaitwa pano. Chatinoshuvira ibudiriro kwete bishi kana bopoto. Mugadzirisi wevanopesana ndimi, mubatanidzwi wevakaparadzana ndimi, kukudzwa nekunamatwa zvakafanira kuti mukudzwe. Mwari wekudenga, Mwari wetsitsi, pindirai kubva zvino tichivamba idzodzi nhaurwa dzatinadzo pano kusvika tichinodzipeta Mweya Mutsvene anenge ari pakati pedu, kunzwisisana nekubatana kuchiramba kuri pano, kukudzwai namatwai nokuti zvakafanira muzita renyu Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene. Amen. Aiwa, tinotenda kushungu nemunyengetero wakanaka kudai ukuvhura dare redu. Iye zvino yakwana nguva yekuti tikwazisane namambo pamwe chete nokuvhura netsika yedu yechivanhu. Ndofunga vazhinji munoziva kuti pese patinoombera tikamira paye madzimai munotibatsira nemhuru. Ngatibatanidzei maoko edu atitangei. Zvakare ketatu kechina kemativi mana. Kwadi aiwa, tinotenda kushungu imhuri yenyu iri kudai kukwazisai pamwe chete nokuvhura dare renyu changamire. Aiwa, dzinoteteka dziri menzeve. Toda kutenda Musiki waita kuti nyama nemweya zvinge zviri pamwe chete tigove tiri pano. Sechishuwo chake Mwari ndiye akagara asika matare kubva pasi chigare kusvika pari zvino. Vedu we, ndakumbirisa samambo Nyatsika kuti pano harisi dare rokurambanisa vanhu, harisi dare rokupesanisa vanhu, harisi dare rokuti vanhu vatadze kukumbidzana zvinokumbidzanwa. Idare rokusunganidza vanhu kuti vave vanhu vane rudo, vagogara murudo, vachitakurirana zvinorema, vanhu vachiyanana mune zvese, tine mweya mumwe chete worudo. Ndo dare rino raNyatsika. Ndinofunga muri kuzvinzwa. Pano hatidi umbimbi ndoga, hatidi umhara patsetse pano, hatidi vachandiona panapa. Kwete, tiri vanhu vamwe chete tinosungwa kugara murudo, tichiita zvinhu zvedu zvese murudo, chakabatana savanhu vatema. Hongu, hakuna anogona kupfuura mumwe kana kuziva kupfuura mumwe, asi tikabatsirana nouwando hwedu tinoyambuka tikapinda muKenani, inyika yechipikiro. Ndo zvinodiwa naNyadenga. Ndiri kukumbirisa hama neshamwari, muri kuona muenzi watiinaye auya kuti azonzwa nokutora nhau dzematongero atinoita pano padare ramambo Nyatsika. Nemiwo mugozoonekwa Zimbabwe yese
kuti ndo dare rinanyatsika iri. Saka ndinoda vanhu vachataura chokwadi, kwete kuwedzera, kwete kutapudza. Hapana kupopotedzana kana kunongedzana zvigunwe. Pano hapaitwe hasha, zvinyoro nyoro kuendawo muchichi. Hatidi munhu anorebesa nawo muto uchipora, kwete. Tinoda chidimbu dimbu padare redu. Tine mweya mumwe chete. Anenge akatadzira mumwe ngazvidzore, ngazvityore kuti dare rigogona kumukumbirira kuna wakatadzira, mugonogarisana sevanhu sezvamakangobvira muchiita kare musati mapesana. Ndio zvandiri kukumbira pane ino nguva. Hama dzangu tiri pano. Idare rokutanga muchiona vatapi venhau varipo vachikutorai matongero amunoita nemararamiro amuri kuita muZimba North. Chivai vanhu mucharumbidzwa, kuchabuda mifananidzo yenyu nenhau dzenyu kubva zuva ranhasi zvichienda kumberi. Mwena mberi, mvura yadzongo. Ndinotenda imhuri yenyu andakusha ngaapinde muninga yemumwe nemumwe vagozvibata, vaite kuti vagoenda vachirumbidzwa namangwana ese. Ndatenda mwenda mberi. Tinorinzwa. Ndokutendai vana vangu mochiita saizvozvo. Ndoda kudzorera maoko kwamuri ndichiti makadii mumatare mese mamabva imi vana mai nana baba. Igore zvaro rakaipa kudai asi aiwa ungopuruputika chidaro. Ungotekaira. Pamusoro imambo, pamusoro idare mese makateerera. Pano ndiri kuda vamhan'ari. Vandiri kuda vekutanga anonzi Virginia Kwatumba. Ndiwo mhan'ari auye ozogara apa obhadhara mari yake apa. Ozouya anonzi Kachana. Ogara obhadhara mari yako apa. Right. Virginia Kwatumba unogara zvako apa. Vakachana yai mugare pamberi apa mubhadhare mari yenyu yedare. Pamusoroi inini ndauya nembudzi. Okay. Aiwa tinotenda. Pamusoro ini ndakachema kare kuti handina mari. Saka kuya kwandaita kuno ndaita senge ndisarege kushora dare. Handina mari. Ndototambura vanhu ndakana chandinacho kana mbudzi kana huku ndagara takataura kana. Washaya kana kuti ndakatopotsa ndabatwa papin park apa this month no game park kana mungafuna kupindwa muzosho kwakabatwa muchitsvaga mari game park papin park kudhamu huko nditaura kuti nditori kumapurisa saka ndiyakapara moto hani Arigaiti munzwa kana zvitaurika. ati tutaura zvedu kuedza kuti iwo alright amen. Varume muwana murume uyu vedare uyu ndikufungidzira kuti ndiye musungwa ndizvo kureva kuti ndiye anenge akatadzira amai ava vanonzi amai Kwatumba. Zvino wauya kuno kudare asina kana chinhu ndopaari kutoti handina zvachose asi ndiye akatadzira ava ndiye musungwa iye. Amene muri kuzvinzwa vedare ari kuti ndirungoriwo munhu iye ari musungwa wawe yamudare ramambo ashaya kana huku chaiyo hanzi handina naika
mukuzviona taure pamusoro wedare inini ndikubvunza panguva yakaparwa mhosva munhu achiparwa mhosva achibatsiwa yanguva yakadii inoita kuti munhu panguva ino anotaura kuti hapana chandinacho hapana chandauya nacho hapana chandinacho inini ndikadai ndakati inguva yakadii munhu usina chimwe chinhu chawausokwanisa kuti pakushayiwa kwese kwandaitawo asi chandinacho chidiko chachona ndishishi chidikochi kuderera dani ndo zviripo muende mwana wenyaya kuya achiti haana mari yedare ndiye musungwa akamangarirwa naamaya zvino hamene kuti munoitishi nyaya yakadai yofamba here kana kuti ore hamene chakunzwa kubva kune muntu amangwenya batsirewo ivo vari kutaura kuti vakauya vakachema vakatenderwa here nemutemo kuti hongu zvauya kuzochema uchauya uri maoko maoko ameno kachana ndasvika kuno kuti wakati kana usina mari hapana matongero atingaita saka ndaita semwe ndisingashore dare zvakanzi kana usina mari hapana matongero atingaita saka ndaita semwe ndisingashore dare ndove ndizvipiri kuti handina chandinacho chemawo handina nditori nzara mukauya kunoku musina mari nyaya yenyengo dzaitongo yengopera yakadaro ndaita kuti ndisashore dare kunzi mune hana kuuya saka munotarisira kumirirwa kusvika mawana mari mari yetiwana mukukona kukona ndivaindizirima saka handina kukona makapara mhosva mhosva inoonekwa kuti ipari nyanganokupara mhosva papa kuti haisati yatonga mapurisa munhu kana asina nhenga ndanswa muzvitoksi mhosva haisati yatongwa kutongi kuti akapara mhosva ndopi ari murimande saka indataura kuti chinhu changu handina chandinacho chokuti chakanaka nokuti handaita kuti ndisashore dare pamusoro yemango pamusoro yemakurukota pamusoro yedare rese mashoko ari kutaurwa nemurume uyu anoita sechokwadi asi pamuonero wangu imwe nguva wekurasika chokwadi hapana uyo murume ndichitarisa zvangu kutaura kwose kwaari kuita munhu akachenjera pamuromo anga achizviziva kuti ndikati handina dare racho haritongwe inenge iri advantage kwaari pamhosva yake nekuti anodzokera kumba kwake unoita zvaanenge achiita sematauriro amuri kunzwa ari kuita yekuti hapasati paonekwa nemhosva iye ari mumhangariro ameno kana ndatadza kunzwa ndochokwadi so mumhangariro angaite seakutora advantage ine achiita seanotsikirira vakamumhangarira mashoko ake anoti ane mhosva asati azikanwa oredi anenge akutondinetsa inini iye ari mumhangariro ane paakatsika ane nyaya yake yainayo ndofunga achataurira dare ndatenda ngwena aiwa tisingaende mberi kana nyadari nyaya iyi semutauro waita murume uyu hatichiregai tinzwe musoro wenyaya tiwane mapindiro kwaari dzokurai kuverenga paipai andii mhosva yaka in the primary community court of Ishe Nyatsika Majesa in the case between Virginia Kwatumba, address Chikeya Farm, plot number 21. Kachana, Arumhangarira Kachana, Acton Farm. You are summoned to appear in person before this court at Riverside Farm, placed on the China, day of 15 August. Delayed
whichever doesn't apply 2024 nguva 9 o'clock am to answer the following client. Munodiwa kudarira mambo nemhosva yamuri kupomerwa yekuramba kubva pamusha waVirginia kwaTumba. Saka munodiwa kudare pasina kukundikana. And you must bring with you any witness you wish to call and evidence you wish to produce in order to support your case. Attenda. Wazvinzwa here mukomana? Zvose? Ndazinzwa zvaverengewa. Ndazinzwa. Saka dai ramira kuti tichinzwa kuti unoti Ndina kuramba kugara pamba pawo. Agari pamba pawo. chimbomira wakadaro. Amai kwaTumba. Baba. Ndime vatikuda kuti mutitsanangurire zvizere nekuda kuti pasamoni panogona kunyorwa in short zvakanyorwa pakadimbudzirwa. Mutitsanangurire mafambiro akaita nhau iyi kusvikira matimimere gai ndiende kwamambo ndonomangana nyaya yangu. Pamusoro Munobva matsumudza ruoko rwenyu rworudyi. Pamusoro idare. Taura. Muti ini zvandichataura pamberi pamambo nedare handiwedzere kana kutapudza. Ini zvandichataura pamberi pamambo nedare handiwedzere kana kutapudza. Muombera right. Chititsanangurirei nezwi renyu rakatambanuka rakasununguka kuitira kuti tese tikwanise kunzwa nhau iyi nokuda kwokuti kwayakaitika isu tanga tisina ruzivo totodzidza kubva pamatauriro enyu ipapo. Munotaura zvinonzwika makasununguka. Pamusoro ive dare. Ini babava havafanirwi kuramba vari mumusha mangu. Ngavabve vaende kumba kwavo. Iye zvino vagere mumusha mangu kudaro vatove nemwanamo muroora agere mumba memurume akafa uyu mwana wangu aripo. Vagere vese nebaba apa vakuda kunyepa kuti havagaremo varipo pamusha apa. Inini ndikukumbira dare kuti babava vochitakura mhuri yavo vaende kupi kumba kwavo vane musha chete. Handina mashoko akawanda. Vanongotakura mhuri yavo voenda kumba kwavo chete. Alright. Muri kureva kuti uyu pamati ari kugara mumusha menyu ari kugara nemuroora wenyu. Hongu. Muroora uyu anova akasiyiwa nemwana wenyu akafa. Hongu. Uyu ndiwo paagara naka. Hongu. Akugara pamusha ipapo. Hongu. Vedare makateerera mazvinzwawo ndiwo nenyaya iri apo. Tavarai kushuka. Pamusoro emambo, pamusoro emasabhu, pamusoro evedare. Ini ndingade kubvunza kuti nyaya iyi inenge yatangira pakati. Tazongonzwa kuti vari kugara pamusha pangu nemuroora. Hatina kuziva kuti chii chakanga chaitika kumashure. Handiti ndofunga panoda kunyatsojekeswa kuti mwana wangu akafa ndobva asiya mukadzi. Ndicheere kumashure kwangu. Handiti ndobva asiya mukadzi. Mwana wangu akafa ndobva asiya mukadzi. Asiya mukadzi haana kugarwa naka. Handiti mukadzi uyu haana kugarwa naka. Right. Ava vakuru ava vane ukama here nanyamufi? Kwete. Havana. Chikombowo chatobvawo kunze ndobva chauya ndobva chagara pamusha wanyamufi. Handiti tiri kupateereraka. Ndobva atobara vana ari mumusha memufi. Right. Saka pakuda kuchibvunzwa kuti ndizvozvo here kuna muparanzvongoro zviri kutaurwa namama kuti ndizvozvo here zvakaitika? Chokwadi. Kachana kuda kuti bvisai bhutsi dzenyu wako
pano kana masotsi zvavo dai bvisa bvise pasi bvisa zvaunogara nyama yemuta toda kuti muombere, mukaombera kudai motsimudza ruoko rwenyu rorudyi moti zvandichataura pamberi pedare, pamberi pamambo, handisi kuwedzera kana kutapudza, tobva tazofamba. Itaito tangai maombera. Pamusoro zvandichataura pamberi pedare handisi kuwedzera kana kunyepa, ndoda kutaura chokwadi. Toda kuti utaure zwi rako rakasununguka, rakatambanuka, uchitaura zvaunoziva maererano nenyaya. Inini ndoda kutaura chokwadi, ndakawanana nemudzimai tikataurirana. Mudzimai akanditi aiwa, inini ndakacheneswa nesoro, ndokubva tawirirana tikaita wanano. Taita wanano nemudzimai ndandikurekesa nyaya. Takacheneswa nesowe, zvakanaka kana wakacheneswa nesowe, inini ndakuda, une wana wako, ndine wana wangu. Tikanzi aiwa hapana chakaipa, unokwanisa kundichengeterawo here wana wangu? Ndikati ehe, ndokwanisa kuchengetera wana wangu. Takatanga kufambidzana nemudzimai uyu, achiuya kumba kwangu, zvikabatawo pamuviri, ari kumba kwangu, achidzokawo kumba kwake, achigarira kumba kwake, tichikuenda zvokufambidzana. Ndobva kumba kwangu ndichienda kumba kwake, iye achibva kumba kwangu achiuya kumba kwangu, zvikabatawo pamuviri ari kumba kwangu, akasimukira kuchikiya kiriniki. Naiga asunguka kuchikiya kiriniki, anogarawo pamba pake apa, akati ini handikwanisa kusimuka pari zvinhu, nekuti ndine zvinhu zvangu zviri pano zvakawanda, handikwanisi kuti tikwanise kubva kupi tiendewo kunze. Ati ini ndinenge chigarawo kumba kwangu, tichiita tichifambidzana kusvika ndawana chekuti tozobva kuti ndinogarisana kupi kumba kwangu Acton. Wapedza vedare amai ini zvangu ndanga ndichida kubvunza kuti abeno vemhuri yekwakwatumba kuti zvinhu izvi zvakaitika guva rarohwa here izvi? Patotambwa guva here kana kuti vanga vachishandisa nzira dzisowe? amai munoita muchitaurisa mazwi Kwatumba kuti zvipinde kunoku. Iye ndiye muridzi nomukazika. Taura, gara pachena apa, achikakaidzokera mumashure mucha. Pamusoro iwe izvi zvakaitika Nyaradzi yangasarira tombo chenyurwa kutaura kuti zvakachenyurwa ndione sokudaro kana baba chavo vatezvara vandoziva kuti pakanga pakahengekana. Ava vari kutaura ava ndivo munin'ina waNyamufi, mukoma waNyamufi, vanova ndivo muridzi wemukadzi. Right. Taurai. Pamusoro ivedare ini handidi vanhu vanonyepera masowe kana kuti vanonyepera vechechi. Shoko iroro hariko, harina kutaurwa. Ini ndakanga ndiripo, ndini wacho ndinonamatako. Pakaitika nyaya iyi ndakanga ndiripo, pese panyaradzi urufu zvese ndakanga ndiripo. Hakuna kutaurwa nyaya dzakadaro. Baba ava vakanga varipo, hapana kutaurwa nyaya dzakadaro. Hatidi kunyepera masowe kana kunyepera chinamato. Ameno pane vamwe vanga vane shungu dzekutaura futi, vatibatsirane. Taurai. Pamusoro vedare musungwa wose ari kuzouya kuzogara apa achitongwa, haubvumirwa kutaura uchitambisa maoko so pamberi pamambo, uchitambisa maoko zvako pamberi pamambo, uchita zvaunoda so, uchitiradza urudhu. Hazvibvumirwe pamberi pamambo. Ndemashoko andikuda kutaura muchitanga kutongwa. Taure vamangwenya iniwo ndiri kuda kubvunza kuti kunyange zvavo ava vaiti vawirirana nemudzimai, kwavakamboona munhu anoti ari kudanana nemukadzi anga akaroorwa pamusha pevanhu, otodzika midzi ipapo kuita mwana ipapo, uchienda ipapo chinogara, kwainge kuri kudherera amai ava kwakasimba chaiko.
hakuna musha unomboitwa mutemo wakadaro. I'm sorry, mama. Asi imi maizviziva kuti muridzi womusha akashaya. Mabvira kare muchitora mudzimai uyu kusvikira maita mwana. Zvamava makaziva munoziva kuti chivanhu chinoenda netsika ipi. Musha munhu afira pamusha pake, iwe unopinda pamusha ipapo kuri chikomba. Nyaradzi haishati yaitwa. Woita kuti kusvikira waita mwana. Kana maizviita izvozvo mava musingazivi here kuti imhosva pamusha pemunhu. Amai ava vachiona, amai vemunhu vachiona chikomba chipinda mumusha kusvikira aita mwana pamusha ipapo. Akakupai simba rekuti mupinde mumusha womunhu, munhu mufi asati aitwa nyaradzo, asati aitwa zvese. Ndiani musha womunhu makateerera musha womunhu? Asati apindura izwi rataura. Iwe pindura. Ndinoda kutaura kuti mudzimai akanditaura kuti ndakacheneswa. Mudzimai akanditi ndakacheneswa. Handitika akati ndakacheneswa. Inini handigariwo kumba kwawo. Ndakataura ndikati ndoita zvekufamba ndichienda chiona mudzimai. Ndinogara kuActon. Mudzimai akanditi ndakacheneswa. Kwezviro wataura kare iwe uchiti takacheneswa nechechi, takacheneswa nechechi. Iwe wakunakura uisa kumudzimai wega, iwe hauchisipo kucheneswa. Aiwa, mudzimai akanditi ndakacheneswa pakuwanana nedu, ndakacheneswa ndobva taita wanana. Vabvunza vachiti wakagara nguva yose usingazivi here kuti mudzimai uyu akafirwa. Pindura. Mudzimai akataura ndakafirwa. Ndikati zvese makacheneswa here? Akati zvese zvakacheneswa. Wakamboendo here kundoona vabereki vanga vakachengeta mudzimai uyu mumusha mavo kuti iwe ndiwo wakuda kupinda mumba? Isi ndosakundabwingita tini taisangana nakumba kwangu ini. Mudzimai auya kumba kwangu. Mudzimai aiuya kumba kwangu. Uye zvino ina handigari kumba kwawo. Ndita ndichinoona mudzimai pamba pastand pavo handigari kumba kwawo. Ya. Ona iwe dare. Hatibate izwi nezwi rinenge richitaurwa. Naka ndoda mazwi muchitaura zvakasimba kuti ari kutapa ari kutepa nawo atipe zvakanaka. Murume uyu wati ini ndaenda kumba kwomudzimai. Mudzimai achimboya kwake. Zvikaita mwana. Apa akutaura kuti mudzimai ndiye aiuya kumba kwangu. Taura chokwadi ndio zvandambokumbira ngatida munhu anotaura chokwadi kuti tikogona kukuyananisa yapo mugarisane zvakanaka. Zvino ukati apa wabata azvifambe musha. Naika dare rinoirika iri harisiri kutamba naro. Wakaita zvisingaitwe mwanangu kuno iwe kubva munhu yari mupenyu waimuziva maitofambidzana naye urwere hwake hwese unohuziva iwe wakagara paiwe parufu pemunhu waive uripo uchichoita sasahwira ipapo. But waona zvinhu zvaitika zvakadai wakati adzawira mutswanda adziyanetsa kunhongera. Zvaiona nyati kudya ireri ndakuita madiro acho chine pamusha pemunhu. Iwe uchinyatsoziva kuti apa hapana kurira ngoma yekutamba waguva, hapana kuitiwa nyaradzo. Waiziziva kuti kugara kure iwe musha maona kutanga kumupinda musi iwoyu wakabvira uchimupinda muchizivana nemurume uyu. Hapana chakunga usingazive kuti apa ichi hachina kuitwa. Wakuda kunenera mudzimai. Mudzimai anokutaura kuti ndakacheneswa nokuti anenge achikuda. Azive kuti kuseri kwoguva hakuna muteuro. Anenge achingoda zvokunakidzwa. Iwe ndiwe unosungwa kuziva kuti apa ndakupinda mumhosva pane zvandakuita izvi. Waifanira kunzwa sununguro yemudzimai kubva kuvabereki varume vake vakamuchengeta mumusha imomo. Woza kuti hai wakasunungurwa. Ende kana asunungurwa munhu saizvozvo kazhinji kacho sezera raainaro tinoti aiwa uyu ngaadzokere kwake kumusha. unomutorera ikoko.
ndandichida kunzinzwa kuti ivo zvavakawirirana nemudzimai wavo uyu vachigara pamusha ipapo, vabereki vemudzimai uyu vanomuziva here kana zvikanzi pane zvanetsa kana zvikanzi pane zvarema? Vanoziva here kwakabva mukadzi uyu kwaakatorwa nemufi achizoya pamusha apa, ivo vachizoti ndazviwanirepo ndawana padhuze nokuda kwokuti mukadzi uyu akanotorwa kure kure achiiswa apa, ivo ndokubva vati indochingoуya ndogarira ipapapa seshamwari yangu. Pechipiri, ndinoona sekuti ushamwari hwavo hunenge hwakabvira mufe ari mupenyu. Kana mapezo vana mai munoita mukadai munokuradza kuti mazorera mapezo. Tombobvunza ingi vakachana manzwa mubvunzo wabvunzwa namama avo wokutanga. Uri kuti zvamakazotorana nemukadzi uyu vabereki vemukadzi munovaziva here nokumusha kwake kwese kuitira mangwana? Pamusoro iyi anotange kuti hanzi ndakabvira kuwanana naye mufa achiri mupenyu. Mupindira yowanda taurawo vatezvana vandizivi asi vanondiziva ndavana tsano kuti vatsisiwe vanondiziva tonditaura jesi. Saka pachivanhu munoziva kuti izvozvi saka ava vauya kudare mukoma womunhu ndouyo, ava ndivo vamwene vacho varipo amai vemunhu mufi ikoko yemazitezvara. Kana asina kuchenurwa pachivanhu vanenge vachitoti ari mumaoko ekwakwatumba. Izvozvo imimi matopinda mumusha mekwakwatumba kwekwe ari mumaoko evanhu vekwakwatumba. Izvozvo ari mumaoko evanhu vekwakwatumba. Saka kuti imi muchitora apa muchisaumba kwenyu kwaakitoni muri kutotora maoko vai vanototi ari kwakwatumba, vamboziva kuti ari kwakachana. Pamusoro emama, pamusoro emakurukota, ndinoona kuti uyu murume uyu haana kukoshesa nhandare yaitambira nemudzimai wevaridzi. Handina chokwadi kuti pane nguva yakasangana mudzimai uyu nemurume achitaura kuti arumuka mumhuri yekwakwatumba kuti pazove nemukana wekuti anga achiita zvaakaita kusvikira adyara mudzi yake mumhuri iyi. Akawana mukadzi uyu aine vana. Mukadzi uyu wakanga usiri munhanga kana mupudzi, kuri wacho akanga aine varume kana kuti murume wake mumhuri yaakasiyiwa ari. Uyu murume uyu semaonera ndinoita nekuita kwaakaita ndiye chete abvisa muroora wamai ava mumhuri yavo. Uyu murume imbavha uyu mumhuri yekwakwatumba. Pamusoro emambo, pamusoro nhau iripo pamusoro apa ndepekuti baba ava mhosva yakapara yekudanana nemurooro wekwakwatumba akafirwa mumusha make kusvika vabereke mwana mumusha imomo. Haana kukoshesa kuti musha waari kuberekera uyo ndiwo varidzi. Mhosva yakapara ndiye kutora. Dai akatora vari kuti zvinhu zvacho hazvitakurike zvakawanda zvakadiko, zvinhu zvavanoti hanzi hazvitakurike kubva panenge apa padhuze dhuze ipapa magesi apa kuenda pakitoni pamusha pako tiri paziva kai padhuze dhuze zvakawanda sei zvinhu zvacho zvawaitadza kutakura munhu wako, nokuti iwo waifanira kuita zvinhu waifanira kuberekera kumba kwako ikoko kwete kupinda mumusha makwatumba. Ndiwo mhosva yawina iwewe. Taurai mama. Taurisai vanhu vacho. Ndoda kubvunza kuti kuiye ari kuregerei kumutora unogara naye vari kutyei? Hasi kuti vane mumwe mukadzi here? Kachii chavari kutya besides property? Chavari kutya chii? Zvakuita kunge imimi muri kuchengetwa nemukadzi than imimi muri kuchengeta mukadzi, ende anenge ane simba kudarika imimi. Saka chii zvakuita kunge munotongwa nemukadzi? Chii chinoitisa kuti mushaye simba rokuti hande inini apa pari kundiremera handizvikwanisi ende ndiri padhuze nevabereki vemufi zvinondiremera?
ende ndinonyara nezvandakaita. Saka ukauya kwedu zvine chiremerera, saka kushora ngati chipo kudherera nekudherera ivavo kudherera wakafi sabhuku mambo vese vanhu ivavo wawadherera wava pamusoro pevanhu ivavo. Saka zvininipise kana uri padare utaure chokwadi, ubatsirike, ukwanise kumuvha nemhuri kana kuti ubatsirwe. Kana uri right batsirwa utaure chokwadi, kana uri wrong wotojenga dhuma nokuti kuziya chivanhu chaicho muchiziya kuti unongonyara uri pana wakaunganira padare. Tinotenda pamusoro imambo uyu murume wetira kutaura chokwadi akapisa guva revaridzi. Chekutanga mufi akafa hapana kuitwa nyaradzo. Chechipiri pasina kuitwa nyaradzo ndopaifambidzana nemukadzi uyu, ndofunga vakabvira kudhara murume achiri mupenyu asati afa, vakafambidzana kusvikira vazopanana nhumbu pazvarwe mwana. Uyu murume ane mhosva yake yainayo ndeyekupisa guva pamwana. Amai kwatumba vada kutamba guva remwana wavo, nyangwe vasingapinde chechi vada kukomba guva ravo, anoikomba sei? Uyu akapisa guva, uyu akapisa guva. Tinotenda ichokwadi chidzokera kwaari. Kana makanga muchidanana nemudzimai wako, zvauri kuti iwe akati ndakasunungura, wainga wakatoona mumwe wekuti unyatsoona kuti ichokwadi akasunungurwa mumusha umu, haizombosvika kusvikira mazuva ano ese aya mugere mumusha mumu, nokuti imhosva. Unoziva kuti imhosva mudzimai akanga akaroorwa, yezvakonga uchipinda mumba make murume achirwara ashati afa, imhosva yese mukadzi womunhu. Chechipiri chokuti wakaita pari pamusha pei paakanga akaroorwa, unopinda mumusha maakaroorwa matezvara, iwe unopinda woita chikomba mukati memusha mauchirara ipapo kusvikira ubereka mwana. Iwe kana maa muchidanana, yanga iri mhosva iyo yaunopiwa, yanga iri mhosva yakanga uchapiwa nokuti wakanga watora mukadzi uyu kuti tiri kudanana nguva richatova, asi wakaramba uri pamba ipapo muri dzafu, wakuita sokunge mwana pamusha ipapo, watoo murume pamusha ipapo. Asi imhosva dzakapisa guva. Nyika dzemadzimambo aya hadzibvumiri izvozvo, kunenze kupisa guva. Mazviro kwazvo mirau yemazvimba haitendere izvozvo, mirau yechivanhu haitendere izvozvo. Unonofuga gumbezi remufi, unorara pamubhedha pake mumba make, kana ukanzi une masimba anenge enzou, ndozvazvinoitwa. Hazvidaro uri munhu mutema iwe unoziva chivanhu, ende wamunhu wabva zera unoziva chivanhu. Hamene kuti chii chakakupinda kuti unoita uyanga hwakadaro munyika yekwazvimba, wakakanga nyika yekwazvimba, maitiro wakaita iwayo hazvitambiriki. Kana tichitarisa munhu haana kutambwa guva zvauri kuziva, iwe unosvika urara pamubhedha pake nemukadzi wake mumba make. Kutongoti munhu iyeye akaneta uyu akafa wacho, waiona uri panze iwe akudzinga akunakura wakarara panze apo naadzimai vako mese musina kupfeka. Ipo pano hapana hama yemudzimai here pano yemuroora? Hakuna anouya. Ndakandifungidzwa zvimwe, panga wana anouya kubva kuhama dzemukadzi. Ndakataura nawo ini parunhare, anonzi Lincoln hanzvadzi yacho. Pano ndakagara pano pandigere, akataura kuti zviri kuti nyadzisa zvakaipa sere, tiri kushaka kuziva kuti toita sei. Madimi mamudzinga aenda nemurume wake kumba kwake, kune murume wakudanana naye ikoko, isi tozitangira ikoko. Akanitaura pafoni hanzvadzi yake achidaro, yababa vake foni yakaramba kuita, iye hanzvadzi ikazoita ndikataura naye. Hakuna anetasira kuuya kuno nokuti vari kunyara nezvakaitwa nemwana wavo. Ini ndakavapa mhosva ndikati imi ndiri kunzwa shoko rokuti makati mwana wedu haubve pano unegara pano. Ndizvo here zvamaita agara achiita munyika yekwazvimba zvakadai izvi, uyanga hwakadai. Vakati nesu zviri kutotinyadzisa, takabatikana nezvakaitika izvozvo.
mambo itai kuti uyu atakure mudzimai wakaite naye kumba kwake murume iye abve makwatumba ndozvavakanditaurira parunhare ndatenda taura zvenyu mai ndoda kubvunza kuti chii chakakuratidzai kuti ichokwadi chakakudzai kuti akasunungurwa chamakaonawo kuti akutaura chokwadi kana kuti idema pamusoro inini akangondiudzawo inini kuti aiwa zvese takagadzirisa ndikafonawo kana kudana kufonana nabhutu wacho angataura kuti zvese takagadzirisa makafonana nabhutu kati zvese takagadzirisa ndatoda kutaurawo chokwadi mudzimai uyu ari kundiudza zvese takagadzirisa ndakachiniswa saka sezvo zvarambobvunzani kuchiniswa kwachechi akuite asi ini ndakaudzwa ini kuti takaitiswa nyara ayo ko imimi kuonawo kwenyu ini kuona kwangu inini akangondiratidza rudo kuti ataratidza kuti munhu akacheneswa akangondiratidza rudo kuti akandida kana mbondaundirambira kana kundipikisa onai vabereki tingapedze nguva tichitenderera tichada kupa murume wacho mukana chechi ino painogumira tinopinda machechi akasiyana-siyana chechi inobata bandiko rayo neyopedza yoti isu bandiko redu tapedza rasara renyu imimi varidzi vemunhu uri kuzvinzwa varidzi vepedzisa bandiko ravo ndina hanzvadzi yemudzimai wangu akafa akaitwa zvamukutitaura zvichechizvo pasina mazuva matatu iye hanzvadzi yemudzimai wangu ini ndiri kutaura ndakagara pano akauya kusvika kugara pabhenji vachimuona life munhu avakafushira akati ine handina kuvigwa ndiri kuda kuvigwa uri kunzwa ndiri kutaura mwanangu kusvika vaenda kuchivanhu kune vedzidza rekwake madzitateguru ake ndo vanomutambira anenge achidzungaira ari pasango apa asina mbonopinda uko kune vamwe nokuti haana kuitirwa chivanhu chokutambirwa nevamwe vake vakaenda kare madzisekuru ake nemadzimbuya ake ndo zvinoitwa usati chechi kana yati isi zvedu taita moti kuchivanhu vapedza anonogara sei kunyika dzimu kune vekwake asina kuitirwa chivanhu chinoita kuti asvike kune vekwake unozviziva iwe wakura iwe akuna kuda kunyembera dare ndatenda regai ndikutaurei hama dzangu uyu ane umhondi chandida kukutaurai ndichiti ane umhondi ndechichi namazuva ayo ndakatombosvika ini mukomo munin'ino wevanhu aenda kuchipatara uye aive pamba pacho ndikasvonze sekuru mauye uyu muzukuru wepano nemudzimai wako ndakanyarara zuva rangu rekupedzisai ndiregai ndikutaurei chokwadi chaichaicho kuti ndakasvika pamba pavava ambuya muchayeuka musi wandakaine chikochikari chehuni ndichikupai ndichienda kumwana wechikochikari chidzokera kumba ndakaenda pamba pavava anogarapo ndikanosvikawana aripo akapfeka chibhurukwa chikaki chishoti uyu aripo sekuru mauye muzukuru ari pano uyu ndiyo andiri kufamba nachero kumachechi iyeyu kubva musi uyu zvakandirwadza svika zuva ranhasi handaudzokerapo zvikari nhasi ndiri kunzwa kunzi ane mwana chazondirwadza madzimambo nemazishe vana amai vakaita guva rakapera kuswera nezuva risina kusvikwa neuyu nomukadzi wake nemwana wake iyeyu mwana arapa ndida kutaura zvinhu zvese mozotonga dare munyatsonzwisa kuti rinorwadza sei iye arapa uyu akaroodza mwana wevavo musikana mukuru izvezvi pamba haapo akarodzwa nouyu zvisika zvakaita pamba apo ndopamba pamai ipapo patiri kuona ndopamba pamai vacho ava dzimba dzake ndedzinei kusiya kutsvaira nematandaro chete asi havana kuudzwa kuti mwana ari kuroorwa akaroodza mwana wevanhu uyu ndinganyonotse mudare zvizhinji zvandoziva pamba totaura chaiweumwena kuti pai mukana tezvara wachangaida kutaurawo ningi muridzi womukadzi taura mashoko ako muchidimbu shamwari nguva yedu tidya nababa ava kutaura zvizhinji
kukakavadzana pamwe pacho kupedza nguva nekuda kuti iwe chaiuka ndokakawanda ndichiuya papatanga kufambidzana pasati pane mwana sichifungidzira kuti pamwe semunhuwoka ane mubvunziro wacho aita kuti tigone kuonesana hapana kuonesana izvo zvatotaura kuti hanzi havasi kugara pamba apa nsiso vati chihuchapo hwavari kuda hwakaita sei kuti vaone kuti vanhu vari kuwadziwa nezva pamusoro dare pamusoro mambo ndofunga kachana wanyatsoona kuti hapana ari kumbokutsigira kana atezvara vakupai vambotaura kapai wakati anatsano vari kuzviziva ndo ataurwa namambo akafoniwa namambo akataura kuti misikanzwa yaruteita andirwa zvinhu zvitaurwa mambo vataura vakamufonera sana iwewe hausi kutozivikanwa kana atezvara zvakutaura kuti unozikana nanatsano ndo anatsano vacho utonyepera dare iwewe ava mumang'ari ataura kuti ava vanhu ava ngavangobuda chichemo chavo mumang'ari chiri kuti ngavabude vaenda vanoitira mahumbu avo kunze kwomusha wangu ndatenda pamusoro emakurukota pakucherechedza kwandaita hwangu nawe murume uyu ndaona kuti murume uyu chinhu chaakanyanya kukoshesa rudo nemunhu waaidanana naye izvo zvisina kuvapa mukana wekuziva kuti vari kuita izvi vari papi nekuti zviro kwazvo dandare ravakanga vachitambira risi remukadzi iye kana rake uyu asi nderaamai ava eastern yekwamutandwa mwana wemwanasikana wekwamutandwa ndiye akabereka mwana komana ane mukadzi atorwa nemunhu uyu kureva kuti haana kukoshesa vakaroora mwana waye kubva muvabereki vake haana kukosheswa zvakare varidzi vemusha wanga achiitira izvi uyu murume haana kundimirira zvakanaka handizivi kuti dai kwanga kuri kumusha kwake kuchiitwa izvi aizvigamuchirawo sei iye mukadzi wawaiita naye izvi haasiye mwene wemusha uyu musha une vene iwewe naye makanga makabatana kurasika nekuzvidza musha wamaitira izvi yombomireka une mhosva aiwa ichokwadi ushungu baba vari kuda kutonzvenga zvavo vangotaura chii chokwadi kuti aiwa ndakakanganisa ini ndakafirwa 2014 handimwe asi musha mandiri memurume wangu handizorwe ndirimo ndirimomo kana ndichida kuroorwa ndinotosimuka ndoenda kumusha kwangu ndonoroorwa ndiripo ndiripo kana ndikatoroorwa ndiri musha imomo ndatotadza musha mechi ndavangotenda mhosva kuti aiwa ndakaipara ndakadi ndakapara mhosva aiwa ichokwadi zvamambonzwa mama vachitaura kuti ari kutongwa nemukadzi uyu mukadzi wacho akataura pameso pangu pano vanamwende mberi vayo panapa tichimuti takura naye kanhaimi tarisai zvamaita munyika yekwazvimba hazvitenderwe muende unogara kumusha kwomurume akataura pameso pangu makurukota muri pano akati kana kukurambana tingatorambane ipapo indiripo kuti wanga uri papo tingatorambane haasi kuda kubva mumusha umu ari kuda kuramba achiita uyanga ari mumusha imomo chete achikanga chivanhu zvekwazvimba zvinoitwa naye zvinoitwa here izvozvo uchitsigira ipapo futi akatotaura kuti ndiri kuitira vana kuti ndinoshaya kusiyira vana saka kuti ndibva zviite kuvana vangu aliwedzera kusara unono ndaida kutobvunzawo kuti iye murume uyu ndo mukadzi wokutanga here kana kuti wakatomboitawo mukadzi vana vese kana vari under 18 years vanoenda naamai ndiwo mutemo wenyika yezimbabwe kusvikira vakwana 18 years vabereki vanenge vachisapota vana vavo vari kuna mai vavo for 18 years akura wozodzoka mumusha make uyaite kwevasanzu netsotso dzaro zvese tabvunza kuti une mukadzi ndiwokutanga here iye uyu taure pamusoro yemama pamusoro yemakurukota ini ndiriona murume aradza uyu ane mhosva ende chinonzonga hapana apa nokuti nyaya yake iri straight forward mhosva dziripo yekuita mwana mumusha mevaridzi 2 yekudheerera
varidzi vemusha 3 ndikuona mudzimai wacho vanenge vari kutoita kusotesa vanhu vaviri ava maonero andiri kuita iti kuti pavanenge vari vaviri nyaya dzavanotaura ndedzekutosotesa varidzi vemusha kuti abaya wanga abude nekuti kana achitaura kuti tingatorambana hakuna kwandinoenda kureva kuti kutosotesa kwavari kuita handisi kuda kubva mumusha umu handisi kuda kuenda kwaakapiwa mwana vaviri ava vari kusotesa mhuri yekwakwatumba ndo nyaya iripo kudherera kwavari kuita chokwadi. Ipapo ndichiwedzera imwe yacho yechifoo ndeyekurodza mwana wavasingazvizivi akarodza aye baba pamusoro idai ini ndoda kumbobvunza mubvunzo wangu uri kuenda kune mukomana wa mozani vakachana zviyanizi very good vakachana toti iye mudzimai uyu wamakapa mwana wayo zvikanzi pane chaitika nhasi paari handiti mazvitezo aravanoe vakanangana nemi here kana kuti nevakwatumba saka kuri vati tapedza nyaya imimi muri mbavha mukati memusha mavakwatumba muri kungoba zvenyu handitika saka tingadari ringaswere richitambisa nguva asi mhosva dziripo pamurume wayo atodzibvuma ega zvinouya zvakanangana nevakwatumba ini changu chete kufadzana nemukadzi uyu handisi kufadzana inga ndataura kuti handisadatora mudzimai kuenda nekumba kwanditi ane zvaakuramba saka dare tatanga kuigara nhasi ka hatina kudenga akambotiyananisa handiti tatanga kutaura nhasi dare hakusi kuti kukufadzana ndataura inga nemukadzi kuti handisi pandinoda kuvatumira uyezve pane imwe nyaya yandibata yataurwa namambo wavo yekutaura kuti ini ndakarodza mwana inini hana kurodza mwana handisi mwana kwakaenda amai vake ndovanisa kwakaenda ina hana kurodza mwana pakundiregera muna kuti amai acho vakarodza voga pindi ndofunga ndizvozvo apindura izwi inanondiregera vakamurodza kupi handisizive pamusoro imambo pamusoro imambo pamusoro yemakurukota imimi sababa vepamba baba vemumushango maonawo mhuri yenyu yamakawana iripo yashota hamuna kuona mubvunzo kuna adzimai vanyu kuti papo chimwe chisikana ichi chandisiri kuona panapa asi pane kwamamutuma sababa vanongoti anyarara senena amai vanobva vati nyarara kureva kuti memungadaro muri pasi pemutemo wamai ava asi imi makangoputirwa nerudo nekuti kuharaswa kana kutyorerwa kodzero dzenyu munongogamushira nekuda kwerudo nekuti kana muri baba vepamba amai havaigona kutadza kukuzivisai chimiro nezviitiko zvese zvingada zvichiitika pamhuri yenyu mese nekuti imi pamakadanana muchizviziva kuti ane vana vake nanzwa muchitaura zvakare kuti mune vanawo venyu chisina kuitika kusanganisa mhuri panguva imwe chete nhau yamaramba yekuti mune musingafadzani ndoitoripo kufadzana ikoko ndokuri kukutadzisai kuziva kuti vamwe vevana venyu sei mumwe asipo zveari kuti kudai vekwakwatumba vakauya vachibvunza imi baba muri kubuda mumba umu maringe nevana vamuri kuriritira mamusina mhinduro maitoti amene ndaitokuti amai ndowaniziva kune vana anditauti hakuna ropa nevana siyana navo aiwa pane zvekukonorerana kwenyu naamai asi munenge muri baba chete asi vanoti hapana chaunotaura hauna ropa nevana hapana chako oraitirega ndimbobvunza shamwari yaamai havasiri vadai ibaba ndi kuvana kana vachiona vanodaidza vachitani kwemamurwadzirwo vana venyu nekuti baba ezvine zvipatoshota mumwe munhu ari kukuti baba hamusi kutonesekana nazvo ndangangoziti samai vakangotaura hamuna chamunotaura hamuna ropa nevana asi hama dzenu asi mari yakapinda muri kudya zvenyu hapana mari hapana akangoenda akakweretwa ava ndovanga vabvira vachituavo
pamusoro wemambo pamusoro wemakurukota ini ndina mubvunzo kuna baba kuti nai baba ini mukafuma makafa muri pamusha pakwatumba hama dzenyu dzinobafa sei zoti ndinogara pakutumba kwatumba kwamuri kugara nemukadzi wemunhu ndangozvitaura pani chiti ndinoita ndichifamba amai vanombuya kuti ndichienda kumba pasitendi pamai mudzimai ndoko anogara saka ndoita ndichinoona mudzimai nevana ndichidzoka kumba kwangu zvandaita shemu chaizvo handakuona kana hama yenyu kana hwani panapa yaya kuti bikuperekedze chakafana nechii chikonzero chaita kuti hama dzenyu dzisave pano iyo dzichiziva kuti iwe une mudzimai wauri kurindira pamusha pemunhu dzashayika sei pano regei avo vabvira vakasimudza maoko avo mambo pamusoro wedare inini baba ndine mubvunzo hwani wandinoda kubvunzana ndofunga manzwa pachitaurwa zvakawanda pamusoro pemukadzi wenyu kuti akabheja pano padare panapa kuti inini kana ndichinzi ndibve pamushapa zviri nani tirambani imi muri kutaura zvokuti mune musha wenyu kwaakutomuka mufanira kundigara muri kuti kudii makatarisa mukadzi wenyu achitaura zvinhu zvakadaro kuti ha motorambana kana mamuti aendoko apa mawanika mune mhosva dzakawanda dzamuri kupiwa kuti makatora mukadzi wemunhu muri kugara mumusha maakanga akaroorwa muchitadza kumutora kuenda kumusha kwenyu muri kuti kudii nenhau yekuti mukadzi wenyu akati inini kana muchitaura zvokuti ndibve pamushapa tiri kurambana mucharamba makashinga here kugara nomukadzi uyu kana kuti muchamuti zviri nani kumusiya sezvo mataura kuti ari mumusha makwatumba kana akafa vanouya vachibvunza vekwakwatumba kuti afa sei havabvunze imi muri kuti kudii inini tichibva kwako mudzimai kana achinge arambawo zvinhu zvakataura kana inini muchida kuti ndisimudze vana vandarama ndipapo ndichangomisiya wani papo pamba ipapo hachafambidzana zvinhu zvatopera kana zvazopera mwana wako izvi hazvichapera nokuti patova nemhura patova nemwana akaramba kubva apo pamai pamusha pamai akaramba kubva andiakatendeurambana ndandiripo saka ine kana aramba ndomusiya wakadaro asi mulinga mune mhosva chete hapana kurambana kuno hapana kuramba kunodarika kana vakwatumba vakazokuona iwo uchihwandira kuti pamusha ipapo kuti uite mumwe mwana ipapo vanofunga sei vanouya kuzomangara pano vanouya kuzomangara pane mwana kana iye azoona kuti achakwanisa achazoona aine paanenge abwisa pamusoro yedare tingatsvage nhiriri kwamadzorero chiisiya iripo murume uyu ane mhosva chinhu chiripo ndechekuti murume uyu ngaabviswe abve pamba ipapo anogara uko nemhuri yake nemukadzi wake adaro musi wandakamusamuona ndakamuona kuti ari pamba pachine ipapo ari kuramba kuti ndigarepo ndakamuona ndikasvika ndomuka kuma7 ndokwandakamubata aripo akatobata kamwana kachino akadai mukadzi wake akamira achivava mukadzi wacho achiramba kuda kusaina samoni ikamutiwe izvo ndezvako izvi munetaurirana kumberi ikoko ndo paakazofuma kuseni wachiuya nemukadzi wake uyu murume uyu ngaatakure mukadzi wake aende naye kunogara kuactori kana achinorambana kuactori ngavanerambanana kuactori ngaabve pamba paamai kwatumba chete notenda pamusoro wedare kutaura kwanzwikwa kunongo kumwe kungoenda nemberi asi chokwadi chiripo pamusetse ndichokuti hakuna chakanaka chakaitwa nouyo muchinda uyo agerapo mushure mekuparadza imba yemunhu uyu murume uyu ari kutoonekwa under investigation kuti haana kutanga kuita izvi zvechifambi nemukadzi uyu murume ari afa akatotanga murume uyu ari mupenyu apa iko zvino ndobva anyatsoona kuti aiwaka chirega ndichizadzikise ndiitise mwana saka pawaitisa mwana iwewe uyu munhu anga aine mhuri yake simba manje renyika netsika dzenyika dziri kutaura kuti izvo hazvibvumirwa kuti iwe uchinge uchagara ipapo pamba kana mukadzi wako akanga achagara pamba ipapo iwe wamuberekesa mwana saka iwe mutemo wenyika ino wona mukadzi wako ane vana vachiri vadiki iwe
donza sanzu nemashizha aro hatigone kuti tazivo mvura kuti iri kunaya nokuda kwako iwe wapala mhosva wapisa kuwa pamushape vanhu right sauraiti nzwi amai imbotaura mukomana mugogo vataure tipedzeni nawe pamusoro imadzishe inini ndinoda kukumbira kuti panyaya yekurodza kwavakaita mwana wavo isu tisiye hatidi kuzviguma nokuda kwokuti inini nemwana wangu uyu mukomana uyu takanga tiri pamba tichiona vanhu vachiuya pamba pacho ipapo vachipesana pesana tikambofunga kuti ndevechechi tikazotadza kunzwa nekuti hareruya vanhu ava kusvika vazoparadzana vachiperekedzwa kusvika vanhu ndo vakatouya vachitaura taitoudzwa nevanhu kuti mwana aroorwa vanhu ava vanda kutiudza apa saka tibo pazviri ndiri kukumbira uya awe muroora wenyu pano akataura kuti mwana ndakamutizisa kuti aende kwasisi wangu kwomunin'ina wangu ndokuda kuti mimi pane wamakanga marangana naye wamaida kupuhwa ng'ombe ina kuti muendese mwana iye iko saka ndiye yuyu saka ndiye yu wakaroora wangu wandakatsvaga ini ndaitsvagira mucheche womwana wakadarokana baba mucheche womwana akadaro vaitsvaga kukupendai kana kuti havasi kuwirirana neni iye akataura kuti padare nendiripo hapana mudzimai aregera sei kuuya kuno nokuti nhau dzese dziri kumuonerera dzidzoka pada ko paakambofamba akauya panapa makauya mese musuwo wesamuel vakomana pamusoro imambo pamusoro emakurukota chinhu chandacherechedza pakapa ndechekuti uyu mukadzi uyu ane masimba makuru pamusha masimba makuru pamusha apa ndo akatendera murume wekupinda mumusha umu asina kutya vene vemusha dai iye murume uyu zvaakanga aona kuti muridzi wemukadzi uyu akafa aifanira kuene murangariro wekuti kweve vakambofirwa nemukadzi uyu urongwa hwavo huri kuti kudii nemukadzi asara mumusha mavo haana kukoshesa izvozvo iye akatorawo rudo mukadzi akasvika pakutaura kuti iwe kana iri nyaya yekubva panapa rudo rwangu newe rungasva rwapera zvino haana kuzobva ndobva aramba aripo naye ndobva achigaro futi ipapo asi kabango ramugere harisi renyu iwe mwoyo wako uri kuuturika papi uchiti uri kupi uchiitei nani mukati memhuri yekwakwatumba mhuri yekwazvimba uyu kaona nemukadzi wacho pamwe chete dai kuri kuda kwemhuri yekwazvimba uyo anga achifanira kutama munyika ino kuenda mheno kwaanoenda kwazi kusingagoni kuzivikanwa nenyaya yaaita mumakunakuna hwaainawo hwakaipa stereki iye zvino ava vakatamba guva nezura iye yu nomukadzi wacho nevana vacho havana kusvika paguva iro uyu akabva abviswa pamba atisumbomona ndiro guva irori remwana wenyiye ongu takatokomba nokuti nezuru mutemo manyanya kuramba muchiwanza manguva nhasi ari kudiwa kudaro kwamambo arambiswa neuyu uyu wati ari kuzogona vanhu zvese uyu nemudzimai wacho wese nemudzimai wacho wese pamusoro imambo pamusoro nhau irapo kapaka zvaonekwa kare kuti vakachanava vane mhosva asi ndoda kutenda mhuri vanonzvana yekwakatumba nokuti dai yanga iri imwe misha vangadai vakatemwa nedema but ndinototi imi pamuriwo futi mutende mhuri yekwakatumba kuti vakagona kukutoleretai handiti asi ndakuda kuti dare rusunungure mhuri yekwakatumba iwo unoti yabatsira mhuri yekwakatumba sei kuti
vataure nemazitezvara avo kuti mwana wenyu hatichamukwanisa pano, madii mamutora abva pano pamusha. I think ndiyo ingaita way yokuti vakwanise kubvisa mukadzi uyu pamusha pavo nokuda kwemhosva zvavakaita. Vakataura nemazitezvara avo zvakanaka vachibatsirana nemadzishe, I think mureka kwatumba inogona kubatsirika. Uyu mukachana unyatsotora mukadzi wake zvakanaka ubva pamusha apo, nokuti zvokwadi chiripo pano pakaoneka chinoitika pamukadzi uyu ari kumureka kwatumba, asi ari kuenjoya ndeuyu, havana kumuramba. Saka weko kwatumba ndinokukumbirisai mutaure nemazitezvara enyu kuti ndopasvika nyaya apa. akaidzokera kupichani chikakai inini ndine ndakaenda kuchiwezi ndikanotaura naatezvara. Atezvara akati endai kudai, mwana wangu nemurume wake vabve mumusha menyu. Ndakatonosvika pana atezvara tikataura navo, vakati ngaabude mumusha menyu nemudzimai wake. Chipini chavakaita mukati memusha ndiri kutonyara nditsike ikoko. Atezvara vakukweta ana Tsano avo. Tsano ndo vatakazotaura navo pandingeki pafoni. Ivo baba vakatirambidza kunotaura na Tsano, vakati aiwa havanei nenyaya idzi, asi inini wamataura naye ndini ndiri kutaura kuti endai kwamambo. Mambo ndo vachapedzisa nyaya iyi, abude mukati memusha wenyu. Saka wakanzwa musuye mvana ndichifonera foni yababa yakaramba ngati yanza dzeshe kadai, ndikati iwe ndimi makasiya madhikilaya kuti abve muno mumusha, mwana zvinotarisa zvaatiitira. Ndinokusamona mai manje uko yakabvisa ngombe 3 kuno kwazvimba nezvakaitwa nemwana wako, ati zvitambire. Mukomana naye akagunun'una zvochwazwa kana nesu zviri kutinyadzisa, tikutosha kuti zauti toita sei. Abvisai mambo munhu uyo aende nemhuri yake, tozotangira ikoko. Akataura pafoni. Saka tingapedza nguva wedare ina uri pachena imese mangoiona. Atichabvunza amai kuti muri kuti kudii. Amai vataura chishuwo chavo kuti uyu ngaatakura nemudzimai wakabve mumusha mangu. Atichadzokera kuvabvunza futi kuti muri kufunga sei. Ona mukomana Kachana wakapisa guva revaridzi, wakapisa guva revaridzi. Unoziva mubhadharo wekupisa guva? Hauzivi? Wakurira kupi kupi? Mbangeti mukomboni chivano nechisama vaugara maro mbangeti iri mazvimba. Wakapisa guva revaridzi rinoripiwa mombe. Uri kundinzwa? Rinoripiwa mombe. Kana usina mombe unobvisa mbudzi 5. Tiri kunzwanani? Kana usina mombe unobvisa mbudzi 5 dzeguva rawakapisa. Nhasi date 15 mwedzi wechi8 2024 iwe nemudzimai wako munobuda musha mawaratumba. Wotakura izvozvo utakwa kana kwakumbira ngoro kunana Gandiwa vanokupa. Iwe ngoro unayo. Wotakura zvinhu izvozvo woenda. Vana Atezvara vata kuti vana Atezvara vako manje waita wakataura navo vai. Kana zvavarwadza ndo vachaziva pano pawakagara vanhu. Utaura kuti mambo makabvisirei mwana mumusha mangu. Vane zisiya ngombe 3 muno kwazvo. Tanzwanana? Atidi kukuzokutorera mamwe 5 ipapo. Ende iwe wakatadza kubvisa mbudzi idzi kana mombe iyi, tinokutumira chikonzi chokutorera zvinhu zvinokwana mari yemombe pamba pako uchida usingadi. Sekitari muri kunyora? Taakuda nguva tisati takudzvinyirira nedu nguva, tonga kudzvinyirira. Tikasadaro nyika itasanuka. Tiri kubvunza wati tine pane tikange takurukura tikaona kuti zvatiri kukurukura zvaramba we use forcing matter. Siyakaitwa nemagandanga. Vaona kuti kutaurirana kwatipedza muno nemabhunu. Regaite nemusango tinotora futi tirova nezvesimba. Nyika yakauya.
papa kushandiswa chisimba manje ndo chatinozokushandisira. Saka tinoda kuti iwe utipe nguva yako iwoyo kuti mombe iyi ungatipe zvarini. Taura tinzwi. Ndokwanisa kuwana mbuzi muna December. Dziri 5. Vedare muri kuzvinzwa. Ari kusaina pasi zvaari kunyora izvi, zvaari kutaura izvi, zviri kunyorwa apa. Achasaina. Ini ndisa mutindo wangu. Kwete kuzonobambudzidze vanhu zvavanga uda kuita kwa Dennis kwanga ndawanda kuti chani pesa ndakupfurwa. Unopfurwa zvochokwadi. Hamuna murawo unotendera munhu kuba muZimbabwe. Kana mapurisa anodziba, asi musi wanosungwa ndopaona kuti kuba kwakaita sei. Saka taurai mambo. Ini pari kundinesa murume uyu ndekuti inini zvangu handisikunyatsoona kuvimba naye munhu. Mbudzi idzi dzakaungana papi padzakaungana kuzongonotorwa chete muna December. Iye ashaya kana imwe chete yekubhadhara kudai. Kana huku yekubhadhara dai. Asatone ane padhock yembudzi iri. Nekuti paataura pati haana kana chaainacho. Amiri kana ndatadza zvino okwanisa kuwana mbudzi 5 panguva imwe chete. Iwe usina kuwana kitswere zidai. Anotsvaga sitoro waita. Iye munhu uyu. Kana takuzwa muda vari kutaura kuti ati muna December ndine bhadhara. Tinomuwana papi muzvivhiti zvawo anobhadhara. Anowanika papi. Akatadza tomutorera matana acho. Munhu uyu kauti tinogona kumushaya mambo. Antani musha wake. Ani musha uyu. Rega yatauri. Taurewo mumwe chete panguva. Kana wauda kutaurawo unotsumudza ruoko tokuita sei? Asi number 15 ndinogara paActon. Nyaya ndataura kuti ndoona nguva muna December. Kabasa kandoita ini kubata kunenge kwakudziya muna October mune makudziya maybe ndakukwanisa kupinda mumvura. Panozoma mukutonhora. Ndosanda ndisingakwanisa kuwana mari kana chii. Asi kana muna October makuita ndakuita kubata hove. Aiwa. Kuti ndakuwana zvichiti. Pamusoro mambo. Ungu mambo vataura pavataura. Ndisingaziye mumusha maakatumba umu. Haana kupara mhosva here musha maakatumba mumusha mavadi. Makabereka mari. Ameno kushungu ndokunga tanzwa mambo vachiti wakapisa guva ndo mhosva imwe yapiwa akanzi bvisa mombe kana mbudzi 5. Iyo iri kuratidza kuti inenge ichikabva chi mhosva yaparawo. Yakapara mumusha marurwa muroro. Chasara imari yedare. Nhasi date ndi 15. Musi wa 30 mwedzi uno tiri kuida. Tiri kupa 15 days now. Pasina kukundikana. Tiri kuida mari yedare. Yawakaona iri pasamoni rako. Samoni racho riuye. Vachikakai uvape samoni iroro. Rinopinwa pamwe chete neriri. Saka ndanga ndine stepline. Ndinopina apa. Esari mairi. Apa rikona ndiri kunyora apa. Ndichanyora futi mured book. Nhau dzese dzatakatonga pano dzakazara umu. Harisi dambe. Harisi dambe. Kana zvakudiwa kwaMajor Street kunoenda bhuku iri nemasamona yakapinwa. Ese ari maviri. Chinoi. Saka musi wa 30 August tiri kuda mari yedare pano. Tiri kunzwanana? $30 plus fine. Vauze $10 fine. Uya usina chawinacho kugarisa vanhu pano mahara. $40. Ndiyo mari yaunotiunzira pano musi wa 30 August. Tiri kunzwanana? Tati nhasi 15 unoronga nengoro yako utakura mudzimai wako unoendawo achida asingadi as a man exercise your powers kuti aende. Vabereki vake kana vakazouya vari kuzviziva kana dare rino nhasi vari kuriziva kuti riri kutongwa musi wa 15. Ndakataura navo parunhare inini